vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekezai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukomana Shi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndiri musikana ane makore 27 years ekuberekwa, and ndikuda kukuudzaiwo ndikangoti handisivi kuti spiritual encounter here kana kuti vanoiti kudi. Spiritual encounter inongoitika kana wasangana nechipoko here kana kuti ukangosangana nezvinhu zvisiri normal, ndo inenge iri spiritual encounter. Iniwo ipapo handisivi. Muchatondiudzawo mukoma inini zvandakasangana nazvo, ndakazosangana nazvo ndauya kuno kuSouth Africa. So pandakauya kuno kuSouth Africa ndakauya neboyfriend yangu, but ndichiuya naye, to be honest zvenyu vanhu vaMwari, ndainge ndakatoronga kuzotomutiza because aitongova munhu uya wekuti aitondimakisa. Well, inini kwandakakurira kwacho inzvimbo yayo yekuti vanhu vanoita hustling, vanhu vanohasela, saka inzvimbo yekungoti mari yaingogara ichingoita fly around all the suburb where I was staying. So ndakabva ndazotanga kudanana nevarume when I was still very young. Ndikatotanga kutoita izvozvi zvekujola. Ndakatizira mukoma pandainge ndichiri ne15 years. Mukomana uyu wandakatizira iye ainge ari spanner boy, but chandainge ndakamudira inhau yekuti apo pacho paainge achishanda vaipota vachiita madhiri. Zvavaiita ndezvekudai, so murungu wavo iye aigara in a different area, so aizoti paya paanenge achaisa, then ivo manje vaibva vazosara vachivhura garage. Zvaizvokutoti garage iroro raitooperata about 24 hours, but muridzi wacho asingatozvizivi kuti izvi ndo zvavainge vachiita. Kana kuti vaienda kumain road vonotaimira motikari dzedze dzinenge dzaita mabreakdown vachishandisa matools ake iye murume uyo wavainge vachishandira. Then vobva vatokanika motikari, mangwana anozoti achizonosvika vanenge vakatobata mari dzavo. Saka he used to give me a lot of money. Ndikabva ndatongomudirawo izvozvo, ndainge ndisina kumbomudira anything but mari idzo dzaaipota achibata. So pane pamwe pandakabva ndazobatira pamuviri, ndakati ndabatira pamuviri kudaro ndo pandakabva ndatongoona kutoti awa atova ma1 ndotomutizira muchinda uyu, because but then painge pasingagariki zvekudaro kana uine nhumbu. Saka ndakati ndamutizira muchinda kana kwekugara ainge asina, taitongorara zvedu mune chimwe chimotikari, but ndakabva ndaona kuti malevels angu ainge anyanyisa kudzika. Ndokubva ndatanga kudanana nabosi vacho kuzonosvika iye achizozvibata ndokubva andirova paya. Saka akandirova zvainge zvakashatisisa, hameno kuti akabva akanganisa chibereko changu here paakandikika, because akandikika netanboot. Munoona zvimwe zvimatanboot zviya zvakambopengesa kudhara zviya zvainge zvakaprintiwa ma-US dollars, aiva nechake chitanboot chainge chakadaro. Ndokubva andikava mudumbu. Akati andikava mudumbu kudaro ndokubva ndatotanga kubleeda. Ndikatoona kutoti yainge iri miscarriage. Saka ininiwo nekuda kwezera rangu, bosi vacho vaivai vakabva vati hazviite kuti ange achiendeswa kuclinic uyu, rekedzai ndinge ndichienda kunotaura nefriend yangu. Ivo vaiva nefriend yavo ainge ari doctor. Ndokubva vazouya naye doctor uya ndiye akazonditarisa, ndikabva ndazopiwa mapirits. Ndikabva ndanzi mapirits awa ainge ari ekugeza chibereko changu zvikari nesystem. Ndakabva ndaita heavy bleeding kwemazuva akati kuti. Ndakangoti ndapedza kubleeda kudaro, boss vaya vakabva vanditi ndinge ndichibvapo pagarage paya. Ndakangoita noise naye mukomana uya ndokubva ndamutiza. Then ndokubva ndazoenda kuya kwandainge ndatsvakirwa kwekugara. So by the age of 15 ndainge ndatova nevarume vaviri vandainge ndagara navo. Boss ava sezvo vainge vari munhu ainge akangondikambira, most of the times vainge vasingakwanise kuuya kumba because mukadzi wavo ainge ari munhu uya aiva neshanje negodo. Saka aitomeka sure kutoti musi wavanenge vachinzi havasi kurara pamba aitongoita usiku hwose achingofona. And ivo vaiti kuti ndinge ndichifona, kuti ndinge ndichidropa call hazviite because mukadzi wangu anozotsamwa. So gara vatongori pama1 nekuda kwemukadzi wavo. Saka inini most of the times ndaigara ndiri ndoga, ndaikwanisa kutorova kana 3 weeks ndigere ndiri ndoga.
ndisina kana murume, but vainditengera chikafu vachindiitira everything. Ndakabva ndazotanga kuita musikanzwa. Ndichiita musikanzwa kudaro ndainge ndodanana manje nevanhu vaiva nemari dzavo, ndaidanana nemasugar daddy, bva ndazodanana nevamwe chairman. Saka chairman ava ndakabva ndazovabira mari because ndaida kutenga phone. Ndo paya pakabuda maSamsung maJ series aya, ndakavabira mari yainge iri mumotikari mavo ndichifungidzira kuti mari iyoyo vainge vasingaizivi. Zvino vakabva vazondibvunza kuti ko iwe hauna kumboona here imwe mari yanga iri pakati. Ndikati mari iyi hazvichatoite kuti ndinge ndichiburitsa. Ndokubva ndati kana. Saka vakabva vati I think kuti garden boy wangu ndiye aba mari iyi because ndiye ainge achinzi ainge abva mukugeza motikari iyoyo in and out. Vakabva vati nhasi anonondiona anofanira kuti ange achindidzosera mari yangu. Izvo mari ndainge ndatoshafa mukoma. Ndokubva ndanotenga phone. Ndakati ndatenga phone paya ndikatanga manje kufunga zano, ndikatoti panapa handichatombogari pano. So at that time painge paine umwe muchinda uyo wandainge ndiri in communication naye. Muchinda uyu akabva azonditextera message. Zvinoita Mwari, akanditextera message usiku hwacho ihwohwo mushure mekunge ndatenga phone. Akabva anditi iye ainge ari munzira kuenda kuSouth Africa. Ndokubva andibvunza kuti ndainge ndisingadiwo here kuenda naye kuSouth Africa. Ndikabva ndati ndinoda. Saka handina kana kumbogara ndakamuda kana kumuchiva. Saka handina kana kumbogara ndakamuda kana kumuchiva. Ndainge ingori nhau yekungoti munhu wandakangoshandisawo kuti ndinge ndichitiza ndichibva kumusha. Ndokubva ndazouya kunoko. So mukoma pandakazouya kunoko ndo pandakambogara naye kwekanguva kakati kuti kuzonosvika ndichizosangana nedhara iri randakasangana naro. Mukoma mudhara uyu pandakasangana naye inini nemafriends angu because ndainge ndongowirirana nemamwe maSouth Africans, ndo patakabva tazoenda kune imwe party. Takati taenda kupati ndikabva ndazokechwa neumwe muZulu because zvataitoita ndezvekuti taitoti tikaenda kumapati kunenge kuine vanhu vanenge vaine twunhu twavo, then taizototengesa even though kana taendeswa nemaboyfriends edu taitaimira paya maboyfriends edu paanenge adhakwa. Isusu manje tobva tazotanga kupatrola tichitengesera mbinga dziya dzinenge dziripo pakapati, ende tunenge turi tumapati twekuti tunenge tusina vanhu vanenge vakati one day. Saka mbinga chaidzo mbinga dzinenge dziripo. Musi wacho usiku hwacho ihwohwo ndakabva ndazokechewa neimwe mbinga iyi payakandikecha it was somewhere I think kuma 10. So mbinga iyi yakabva yanditi iyo yainge isina kujaira izvi zvemakwiki zvekungoti munongoendesana paseri pemba kana kuti pachikona mobva matotanga kutoita zvinhu zvenyu zvehunubu. Iye akabva ati ajaira bonde rekuti anototanga atomboita romance nemunhukadzi. Ndikabva ndati but unofanira kuti unge uchiwedzera mari zvekare kana tapedza zvatinenge tichiita please kasika kuti unge uchiuya neni unge uchindidzosa pano papati because kwatakaenda kwacho ikoko takatotravela for a very long time. Saka kuti ndinge ndichizosara ndiri ndega in that area ndainge ndichitya. Akabva andipromisa kuti even if it happens kuti tikazodzoka tikawana kuti vamwe vandainge ndauya navo vainge vatodzokera kulocation, iye aikwanisa kuzondiitira plan. Ndikabva ndati iri so this guy akabva ati ainge achida kutanga adarika nepamwe pagaraji. Takati tasvika pagaraji paya chakandinetsa ndechekuti akabva atenga mazai. Munoziva kuti magaraji aya mafuel service station anooperator 24 hours hauwane ma5 dozens, unongowana mazai anenge ari macrates. Saka akabva atenga macrates 6 zvekuti kana vanhu vemugaraji vakatoshamisika ndokubva atenga mazai aya. Iye akabva abata macrate matatu, inini ndikabatawo macrate matatu. Ndokubva tamaisa at the back of his car at the back seat. Motikari ndokubva yarohwa takananga uko kwaainge achigara kumamanshoni mukoma. Kunyangwe patakasvika parobhoti rekupedzisira rekuti tinenge tava kuda kubuda muhighway manje tava kuchienda kunzvimbo kwacho kwaainge achigara mundara uyu, hana yangu yakabva yatanga kurova. Munoziva kuti kune dzimwe nzvimbo dzekuti dzimba dzinenge dziriko anenge angori maupstairs oga mukoma. That is all that I saw, maupstairs, zvekuti dzimwe dzimba dzacho dzaita sekunge dzinenge dziine marooms anenge achitosvika kuma 40. Takati
todriver imomo munzvimbo macho imomo. Hana yangu yakangoramba yongorova. Then yake imba yainge yakaita sekunge yainge iri on top of a small hill that was in that same community. Ndokubva tadriver tikaenda kuya apa dzimba dzose dzainge dziriko hapana kana yainge ine jiraho, which means kuti kwainge kuine security yainge iri very strong. Takati tasvika pamba pacho ndokubva anodriver mugarage achipaka motikari yake. Saka paakabatidza malights emugarage apa malights acho anotobatidzwa neremote control. So inini what I thought that I wanted to do was to take the eggs then tobva tamaisa mumba. Ndakati ndichinodongorera kubackseat ndikabva ndaona kuti mazai ainge asiko kubackseat. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakandivhundutsa because ndakabva ndafungidzira kuti vanhu vaya vanoita smash and grab, maybe patainge takamira pamarobots maybe mazai awa ainge abiwa, but ndikati kwakabiwa how, because mawindows ose emotikari tichitravela I knew for a fact kuti ainge akavharwa. So this guy paakandiona ndakangodongorera ndakatarisa kumashure akabva andibvunza kuti ko what is wrong. Ndokubva ndapanika paipai because ndakabva ndavhunduka. I didn't even expect that he was going to talk with me. Iye paakaona kuti ndainge ndavhunduka akabva ati kochiko naiwe kasi wadhakwa kani. Ndikabva ndati no, where are the eggs? Ndokubva angonditi look again. Ndakatarisa mukoma ndikaona kuti kwainge kusina kana chinhu. Ndokubva andibata kumeso kwangu akandipuruzira maso angu nezvikunwe zvake zviviri. Pandakazonodai ndokubva ndaona kuti mazai aya ainge ariko at the back of the seat. Akabva ati maburutse mazai awa. Mukoma I still remember kuti inini ndakatora 3 macrates emazai ndichifungidzira kuti iyewo achatora mamwe matatu, but the guy he was just following me behind asina kana chaainge akabata. Aitova busy achindirova kubhekina kwangu uku. Then takazonosiya mazai aya on top of the kitchen table. Ndokubva taenda zvedu mudining. Bonde rakabva ratanga kurohwa mukoma, but murume uyu chakandinetsa ndechekuti within a short period of time zvinoitika kunze uku zvinotyisa. Ndingangoti takangoita bonde for about 3 hours, but pa 3 hours idzodzo mukoma ndakararwa about 7 rounds mukoma. Munhu uyu zvaaita ndezvekuti aingoti kungopinda mandiri obva atorasa mbeu, obva ambozorora, obva ati ngatiitei futi, obva angopinda zvekare maybe less than a minute munhu obva atoti iye ainge ava kutoda kutopedza 7 rounds mukoma dzandakaverenga dzandakaitwa navo baba ava. Vakabva vazoti handei kubedroom. Takati taenda kubedroom kuya ivo vakabva vazonditi Sara wakarara apa because pane zvandikuda kumbonoita. Vakanditi vainge vachida kunamata. Saka ndakati muchinda uyu the things that he is doing they are quite strange. Ndakati ndichida kuburuka pambedha paya pandainge ndasiiwa ndakarara ndichida kuona kuti anombonamata here muchinda uyu kana kuti ane rimwe hure raainaro munomu. I was feeling jealous. Mukoma ndakabva ndaita sekunge munhu ainge akanamatidzirwa pambedha ipapo because ndakatadza kana kusimudza kana ruoko. Chinhu chandakangokwanisa kungosimudza wainge uri musoro wangu. Ndakati ndasimudza musoro wangu kudai ndopandakabva ndananavira ndikabva ndaona kuti mumba umu mainge muine shato yainge irimo. Shato iyi yakatanga iri diki ende shato iyi yaita sekunge yainge ichipomberwa mweya. Mukoma zishato iri rakazonosvika pakunokura zvekuti rakazoenzana neimba iyi kubva pasi uchienda kuceiling from corner to corner. Shato iyoyo yakakura kuenzana the length of that house. Mukoma shato iyi haina kana kumbogara yaita hanya neni, but zvayakazoita ndezvekuti yakabva yazotanga manje kurutsa makoko emazai. Yakamarutsa mukoma kusvika aita murwi. Ndokubva yatanga kuita kadiki kuzonosvika ndava kusakwanisa kuiona nyoka iyi. Iniwo handizivi kuti ndakakolapsa kufenta kana kuti ndakabva ndabatwa nehope. Ende murume uyu paakauya ndaimunzwira kure akauya mukoma, but ndainzwa kuti maoko ake awa ainge achitsvedza achiita sekunge munhu ainge azvizodza cooking oil maoko make. Ndokubva atanga kundimasaja muviri wangu wose. Akati apedza kudaro ndokubva atanga kuita bonde neni achishandisa chigunwe chake
Kubva ipapo haana kuzosika bonde achishandisa sikarudzi yake. Usiku hwose ndaimunzwira kure kure because aiva nenzara yainge yakati rebei, saka ndainzwa kuti yaipota ichindipara kumberi kuchibereko uku, but kuti ndinge ndichipepuka ndaisakwanisa, ndaingonzwa kungorwadza ndiriko kuhope ikoko. Mangwana acho makuseni ndakati ndichinomuka, chakandishamisa ndechekuti ndakabva ndaona kuti inga 1 ndainge ndakagara pane chimwe chibridge chemustreet umo mandainge ndichigara, zvekuti vanhu vazhinji vaitongoshamisika kuti munhu uyu makuseni akadai kufumogara pachibridge ichi kwakanaka here. Apa at that time it was somewhere kuma 7:30 pandakavhunduka mukoma, ndo pandakabva ndatanga kufunga kuti ndasvika kuno kusei, uyu muchinda uyu aziva sei kuti iyi ndo street yandinogara. Anyway, ndakabva ndazoenda kumuchinda wangu uya then iye akabva ati handichadi nezvako, I know kuti pane muchinda wawakazoenda naye mushure mekunge ndadhakwa, ndokuzorambana kwatakazoita, but takamboti garei tiri tose kwekanguva karefu, but taingogara tiri pakunetsana. From there on mukoma ndo pandakabva ndazobva pamba paigara muchinda uyu, ndikabva ndazotanga kugara kwangu ndega, ndikangoramba ndichingoendererawo mberi ndichingoita izvozvizvi zvekungodanana nevanhu vakasiyana siyana. Ndingangoti weakness iri pandiri mukoma, ndinotodawo kutoti vedare renyu vange vachindibatsira. Inini ndinoti kana ndikanyengwa nemurume ndinomubvunza kuti ungandiitirei, what can you do for me? Kana iye akatadza kundipa a proper answer ndinobva ndamuramba, but kana akanditi ndichakupa chakati nechakati, ndinotosarudza kuti ndinge ndichidanana naye. Ndagara nevarume vakati kuti, ende ndichinogara nevarume vose ava vandagara navo muno muJoni inhau yekungoti ndine usimbe hwekubhadhara rent, ndajaira upenyu ihwohwo hwekuti inini yangu mari yandinowana ndinoitumidzira kuna amai vangu, then uyo wandinenge ndigere naye iye anenge achitenga chikafu kundichengeta zvekare nekubhadhara rent. So weakness iyi ndingaibvisa sei mandiri ndikwanisewo kurarama upenyu hwakaita sekunge nani? Inhau yekuti handinawo mwana here? Inhau yekuti handisi kukwanisa kuzvara here inokonzeresa kuti ndinge ndichiita behavior iyi? Kune avo vachakwanisa kundibatsira, aiwa, I thank you in advance. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Zvakangoma hazvo vedwe, zvakangoma hazvo vedwe. Hanzi ndichiri mwana mudiki, but idzi ndo dzandakapindana nadzo. Kuona nyoka yaita sekunge yaipomberwa mweya ndokubva yatanga kurutsa, hanzi makoko emazai. Strange things do happen in this world.